Wayo, yamani, wagwan, magadina, zoka zvekare pazimu reality ITV, ndikuratidzai kuti sistrani avara wanjuzu ndiye mudari kupisa zvamanje manje, tofunga tese tikuzviziva pa social media pese ingori wanjuzu buri ndiye mudari kuti ase ari kupisa video rake nyowani rakalika nezuru achitiratidza chi usho hwekunze hwose hurisana sparkstar kuti ase takutouziyawo. Saka ndine respondi yake yazviyatso, but the final respondi yake ichaita kuti amaya she's not even worried about everything, angaichotoya kuti at least tisitatoita lucky. This is the owner, this is the tattoo that she tattooed a lag. So I did a part of a Nanjuzu. I tell the time she's not even worried about kuliga kwaita tuma videos aganirimo. Saka before sanda kwatidzai ndoda kutanga nango simisa tanga kusvika pano pachita kumaraga nguwa ndiyo ndiyo yekusubscribe gare ba subscribe kuti panouya nezvimwe zvinenge zvichipisa patouya nezvimwe zvinenge zvichitapira iwo chako kungoona se kungowana notification tibva kuzoti amaya DJ Sparks wakanda chinyowani. Saka kusubscribe chigai uye zvikara pachinge pano ndoda zvanda kumaketerwa kana kuti se anondibata panamba dziri pa screen idzo anondibata ipapo tokuita mutactic tokuita mudiginira wacho ipapo. Saka right, your post yanga ka post kwa na sister Mona Lisa, ndiga anonzi Mona Lisa, yu ilapo yu yanga chi yadza kuti akuta kuti isusu tisu at least she's excited kuti at least isusu tatozo ono juni zugu jigwana ni na bosi ya ukomana anta wana good food. Oyo, pakaipa. Ndikunzwa hangu makumbi ndakasiyana siyana kutaura nevanhu chibata vamwe vanhu mukutoziva zvinhu zvavakaitawo. Saka ndonya ingoripo nyika inenge yakuda kuenda kunoguma ende ndozvikuitika. Tingoripo pakupakura zvinenge zvichiitika ndozvikutaurwa nasistani izvozvo. Thanks for watching.